akabata chombera ekida akabata chokwadi chekuti akudani mudzimai wangu pani 2 weeks zvichitanga kuitika kumba ndakange ndichiona madzimai achirambira foni yavo vakapinda mumba voviga foni vakapinda mumba inibva ndatsvaga kuti sei madzimai ari kuviga foni ndakavabvunza kuti madzimai foni ine yangu haisiye munhu wani zvikanzi ndiye munhu wani ndikati ko wai yenyu munoibheni yangu kana ndikapinda kubasa kumazuva ndinosiya foni yangu iri mumba but yenyu mukada kubuda panze kana unogeza motakura foni mumwe musi vandangoti nhasi hazvinezi ndasiya foni yangu ndine P37 yandasiya vandaisa pasound zvikuti vandachinja peteni yavaiziva vandangoiganda pabhedhi vandandobata vese foni yangu yazoita sei vandangosiya foni zvakaita sei zvakadaro ndichibva ndabuda ndichibva ndaenda handauzoba mumba ndakabva ndauya kuseni ndichisvika mumba kuseni ivo ndo vakatanga kundipopotera munosiya matisira peteni yandisingazoi ndiri urerei mere ndataiwa sori muri madzimai yangu vandakuti sezvinokuda kuti yenyu ndisaibati saka yangu maamuchidi chibva ndatora foni yangu ndaisa pai mumwe ndichibva ndabuda ndichinosvika kumashops ndakabva ndaovhura audio masound records ivo ndo vazati vakafona na 11:25 vachitaura nemunhu wakataura naye yange muongo muswemani ndagara zvichindinetsa kusvika Friday ndazoti pandiri madzimai tichitodya sadza tati madzimai ndinoda kutaura nemi zvakanaka tiri true pasina mumwe munhu anozofamba nenyaya iyi nhamba dzamakafona musi wamaipopotoena mapasti 11 ndedzari zvikanzi nyamunhu ndakafonera ndikati vanenge ambudzi vaishandisa kaIT ndikati kambudzi kenyaya kane audio yakanayo saka imi mutozokuitai sei ndakaanza audio yakazobuda zvikanzi munhu ndakafonera atete hanzvadzi yenyu kumapasti 2 chete ndikati alright bobva ndatora radio ndobva ndakonekta bluetooth pandaisa audio yakataura ichiti murume wako ari kupi wabva kuti aenda kunorara kwamaiguru zvikanzi muri kupi zvikanzi inoenda akuenda kumutito zvikanzi komanje ukuenda kumutito kowadi kuya unondiona wabva kutaura zvakataura foni ndibvaitese ndobva tosiya saka foni yakarova pungwe iri oni kozina ndakai kumapasti 2 wabva kufonera hanzvadzi yako zvaza tete totya ndiri ndega mumba munomu hanzvadzi yenyaya hii muchichokudupira saka audio yayo ndakati anonzi shungu mombe munhu ndakafonera ndikati handipewo nhamba dzake ndikamufonera ndisahura wangu ndikati asahura wenyu asi nhamba dzakati dzakubuda zvikanzi handina nhamba dzake ndandangakudzipiwa ipapo ndadzifona ndikati alright saka kubva ipapo ndakatanga kutresa foni zvishoma nezvishoma saka mumwe musi ndandaudzwaona wamwe vanogara kumanzi ndikati kobatadiwa madzimai enyu madiki vane maitira zvinondibadza nepari madzimai madiki enyu vane maitira vari kuita kumukaradzi ndikati mune maona zvipi zvamaona imi zvikanzi ndichakuudzai ndichibva ndabva kumba vandaenda kumazoo ndiri kumazoo vabva vandifonera uri musi wechina kuseni zvikanzi nezuro madzimai enyu akabuda kumapasti 4 naamai vanonzi maikeri vachiti vakuenda kumba asi amaikeri vakakwira mota asi inini kumapasti 9 ndapa pasito ndakaona madzimai yangu vakusaidi kunetwork vachisvika pamota papane probox yemunhu anonzi Kinam ndakatovabvunza kuti gogwe mabva kumafuo patiri zvakuenda kumbako uyo wakamira pauswa wamunaye ndiani vanditi handina munhu ndakamira naye andovatatobvunza kuti saka mukunorara kupi imimi mota izvo yazara inini pakumanhodoko ndokufamba netsoka ndobvandisiyana zvo ndinorara kubasa andobvotanga kudzokera asi vakadzika vakabvaona ari ekuyo akadzika paine pakutanga kufamba naye vasvika panonzi pashekedi pane zimutiromberera amai prese vakabva vanomira pabeki ndobva amutsa mota yake ndobva vapinda mota ndobva auya anoti akaenda pakupi but after 3 hours akabva adzoka pabasa kuzanga ari pachi akapabasa ndafonera ndichibva ndati ndoita sei kana anozaabafu ndakabva ndatora line nemwe munhu anonzi mota ndichibva ndarisa mufoni mangu ndichibva ndafona kunazvona kumapasti 3 dzeusiku 3 4 o'clock vasikadaira foni 5 o'clock 6 o'clock dziri ndobva vadaira foni ndikati makadii nyama iyi ndakabva ndichidya voisi zvandiri kweni makadii ndikati ndokumbirawo nhamba dzemurume wenyu zvikanzi amirai ndikushedzerei ndakabva ndatanga kupa rekodi vakabva vandishedzera nhamba 0714425409 ndikati amai maita basa kana tichinge ndataura nemurume wenyu ndichadzoka kuzotaura nemi 0714425409 ndikati kana ndataura nemurume wenyu ndichadzoka kuzotaura nemi zvikanzi zvakanaka munonzi andika ndinonzi vamuswera zvadzamaiti alright ndagara ndobva ndavafonera bheki ndikati amai ndine vhidhiyo renyu zvikanzi vhidhiyo ndikati ndikati mukuriziva here vhidhiyo
zvikanzi handisi ndikati vhidhiyo ramakanga muri kumukadzi muri pakati kubva kunetwork uko pasaibhotoserengetwa makadzika makasvika paprobox yepakinamo makada kupinda mota makata nambuya vanga varipo makasiya munhu akakamirapo makasangana murodi makafamba mese makandopinda mukamota keblack makabva maenda zvikanzi matauriro amuri kuita iwayo ndakafamba mafambiro iwayo asi handina kupinda mumota yeblack ndakapinda mukaprobox yewhite ndikati oraiti imimi ndivake imba yenyu imimi naeki ndaida kuti musiye zvamuri kuita sei zvamuri kuita zvikanzi mimi matumwe andina papresi kuti munditsvage mafambiro anei ndichiita uye eko wacho imimi wamuri kutaura makandiona ndinaye kuti ndikati ndikutopedza mari yangu ndakata foni yangu ndobva mataka kuchifoni iyi ndobva ndataura navo vakaiti vari mumba na 6 ndika vapedza kutaura nemunhu anozoswera vakabva vachifona kufoni yangu inini zvikanzi baba presi kune munhu andifonera usiku murume ndika ati anonzi muswere saka murume uyu ati ane vhidhiyo ini kuchaya kuti vhidhiyo ndere apo havazoti munhu wavataura naye vhidhiyo yani ndini ndikati imi madzimai mune zvamakaita here mine munhu anonzi ani anonzi eki zvikanzi hapana ndikati saka vhidhiyo racho anowana kupi imi muri kupi zvandirumba munani ndindega ndakarara oraiti kana makarara imimi muswere wacho musamufonere imimi eki wacho kana musikazivana nesiya yakaita sei akadaro ini kandabva kunoko ndichazotora munhu ane vhidhiyo wouya naro toona vhidhiyo asi mukaramusa zvamuti kana muchidana eki siyana naeki muri kuenda kumukaradzeri nhasi zvikanzi handisi oraiti zvakanaka madzimai izvi ndobva ndaswera manheru kumapasti 7 uye akabvaisa foni yangu iyi yamuswera iye nhamba dzamuswera zizi achifona akabva ati makadini ndikati atikweri makadini zvikanzi ndimani ndikati utange kubvunza inini undakataura zita rani rako zvikanzi ndinozi ekichaima apo ndaimurekodha marikozi zvandikutaura zviri mobai mufoni ndikati uda kutaura nazvo uda vati foni iyo ndimamuswere ndikati ndi zvikanzi munondiziva ndikati ndoziva kukuona zvikanzi pane patakambosangana ndakamuti iwe taura nyaya yeisi straight zvikanzi ndazwa kunzi mati mune vhidhiyo rangu namwambuya anonzi amai presi ndikati vhidhiyo yako ndinaro asi atoda kuti akada kubvunza nhamba dzangu wadziwana kupi andiriyo zvandaenda kuwana amai guru vangu vanonzi amai murema vandati wani cause inini ndimuswera ndakafonera mukadzi wangu ari mumba akarara andiriyo bvati uyu manheru akundifonera atiwa nhamba naamai murema inini vandisingazivi inizotifo nhamba dzine mukadzi wangu ndiye watafonera ndikati aoreti akatotukirira pafoni uri mugwembuni mudhara wakapusa stereki ndikati abo zvaziva vachidewo ndotora papuresi vachikutaura kwavari ndokunodhiraivha moti yangu novatora munhu waitaura naye ndini andii ndibva ndati atari kushuruki kana uchikwanisa kutora kushuruki asi ndatomumubvunza kuti une foni iri pawhatsapp here ndikutumire mavhidhiyo emukadzi wako nemunhu anonzi eki akati ndine kambudzi yewhatsapp yakasara kupi kumba zvikanzi pakabva pataura mwano zvitirwoni kana kuti gift ndakabva ti mukoma mira titaure tese chichiitika ndikati mukomana anonzi eki ari kudanani nemukadzi uyu zvikanzi imi mune umbowo here wakaita sei wakwana ndikati hanzi imi ndimakavaona ndikati ndini ndakavaona zvikanzi mutorire vhidhiyo ndikati vhidhiyo ndinavo zvikanzi saka tinogona kumirira mumwe deyani aine mhosa saka timirirei murume wacho auye anditira kana achinge auya togara pasi totaura nyaya yemakurisa umbowo pamwe togona murambira iye nyaya irichi iripo kubva tasiya zvakaita sei nguva iyo ini ndibva ndafonera uyu noti nhamba dzake ndaatanadzo anditi ndati ekibo here zvikanzi abo ndikati ndini bapraise zvikati ko makadiko babapraise ndandiraitira ndinyaya ndikukunzwa ndapuwa nhamba ndapuwa nhamba dzako nemunhu anonzi muswere akaitoti ane vhidhiyo renyu zvikanzi mukoma zveshuwa atati ndiye munhu wakatishogokutaura naye ndikati saka vhidhiyo iyi uri kugusikana naro here kuti vane vhidhiyo unodananawo here nemukadzi wangu zvikanzi kwete ndikati asi kana usingadani nemukadzi wangu uchidana nemukadzi wangu ibva warega kuita sei kudana nekozi nyaya inenge yabuda pachena kana munhu ane vhidhiyo asi tikauya ikoko tikabona asina vhidhiyo toda kumurova ndindaitotaura zvikanzi hazveshuwa akapusa sitereki kadaiwa bhobhu zvizaiti wamboonana here naamai praise nhasi zvikanzi handina vandati wani ndikati saka ikoko mukadzi havatoriko here zvikanzi handavabvira ndavaona ndikati aho hapakanaka vandati wani apiwa nhamba nemukadzi wangu zvoti munetwork kwavari nokuti munhu aidaira foni wakazanga kuti arai kuti muswera aita akabvunza saka mukadzi wacho kuti muzotaura mashoko aya mabatikana neimi mudhara kuti muzoda kuuza murume wacho mukadzi wacho ati kudii zvezvoratidza kuti
pana nawo zvekutaura pafoni nani chipatara pedza kativi patanyara tikana ndiye pandafonera madhamu wanga dzanzi kuma29 uyo akati ari kunetwork vayadai kufona ndikati madhamu muri kupi ini ndikumba ndokumbirawo musepresi foni kuda kutaura naye zvikanzi arara kwakuna tsano ndikati ipai tsano wisdom phone ndikuda kutaura nawo zvikanzi vaenda kumugezi ndikati chipai pamera mwana wasisi wavo akarumba imomo ndikuda kutaura naye zvikanzi votakotopopota hei muramba muchikutotani vana muradidi ndikati aho vaifamba nehanzodzi yangu mwana wamai vangu ivo patatu vakabva vakata foni vatoidzima ndichibva ndafona pafoni yehanzodzi yangu pandaira foni pandamubvunza kuti uri kupi iwewe zvikanzi ndiri kumba ndikati kuchitse here kana kuti kumba kwangu kudhanoza ndiri kumba kwenyu kudhambe ndikati utori mumba zvikati ndikati ipa amai press phone kozi foni yavo inenge yadzima ndichitaura navo zvanzi amai guru vaenda kumukaradzi havasati vauya dzanzi akama29 apo ndabvonotara naye panguva ipi dzimafoni ndikati ipa praise phone ndibvapo havana foni vandataura naye ndikati ipa tsana wisdom phone ndikupa foni vandataura navo vandati chipa pamera phone ndikati hanzvadzi yangu tokumbira utore lock izvi ukiye dho iro uenda kumba kwalandlord unorara nevana ivava handitika ndikufonera landlord amai praise nguva dzakachasvika ndinoda kuti landlord andifonere ndiye achazova pachi makii handitika vasana kuti vanga vari kupi zvikanzi nazvozvi akaita handikwanisi kutai zvokuti chichi aona iti bho zvapera past 11 ndafona foni yamadhamu vayaita alo muri kupi zvano ndiri mumba ndikati koma muchininyepera kuti muri mumba wani ime musimu dzaanisiyana inyenimo vadzimachi foni pandanyara pandagara takazogara nofunga 10 days ndiri kumazowe chibva ndabva hangu kumazowe ndichiri kumazowe ndabva kumazowe musi wechina manheru ndakasvika muDarwen exactly 6 o'clock pandaisa message kuna eki ndeipa hangu pandaisa message kuna madhamu wangu bho here madzimai esa mafoni avo angatitaura zviyotova vari kumukaradzi exactly 9 o'clock foni yaeki ndobva yadeliver foni yamadhamu wangu ndobva yadeliver vandafonera eki makuru wani bho here bho ndikati muri papi chaipo izvi zvazoda kuzvapandiri ndikati ndini papresence nhamba dzako ndinadzo ndikati akaida kuziva kuti mangwana Friday uri free here tionane titaure nyaya yenzune pane video kana pasina video toenda toona munhu akaida kungoonongedzera vanhu aida kutsvaga chi zvikasiyazvo ndiri panonzi pachiusa kauda kuti saka nezvinogona kuti pamoti yangu ndoya pauri ndati zvemoti hazvina basa but nyaya yatotani kuti mangwana uri free tionane titaure pachirume kanditori pachiusa kende asi muDarwen ndichapinda kusaisai toda kutenga kofi tine munhu watoda unoviga kudandi akafa pamaenda ndikati alright zvakanaka saka ndikati asi ini mangwana kusenese nhanhu waniki apo ndaitaura ndiri mumba mangu ndakagara ndiri kubva kuno kumazowe kumapast 10 dzemasikati saka muDarwen ndichasvika kumapast 12 saka ndasvika kumapast 12 inini kuma1 tokwanisa kuita sekuona zvazi hatinotikominiketa pafoni abho zviri bhoburura abho tinosangana chi mangwana patafonera madhamu muri kupi zvaka ndiri kutotena papachedu tiri mumota tikuya kunodzikira paroma zvakanaka madzimai kana masvika kumba mundibipe kozi kuda kuti ane mwana ini pandaenda paroma paino pandanogara zvangu madzimai pakuruka vari 5 amai Keri amai Talent hanzvadzi yangu vamwe ambuyasanazonazamai praise vari 5 vachikodzika yana musikondifonera handizotanga kachimbodei ishanje rudzi chichi panguva yakati vari kuisa munhu kusaidi vari kuona ndindakatese ndakamira kuti madzimai hei foni yazoita sei handi yekumba mushedze munhu ane vhidhiyo racho awenda naye ndataura kuti ndikumbira chi foni kwanza ndikuiva pechi foni yakamboranetsa ndakatobvira kuvarova ninyembo foni wakabhoisa munyembo vanototaka vadhonza ainguti kuyakona yataura vachindipa foni kavana nhamba dzaeke dziri pamusoro vabva kutaura vese 7 minutes 58 seconds ndabva ndavabvunza dzasina zita vandoti idzi nhamba idzi 0719 44670 ndedzani zvikanzi handiri kuziva kuti ndedzani imi ndimakabata foni ndikati awewo ndichibva ndabvisa line ravo foni mangu ndichibva ndaisamuka foni kangu kapi akabva ndaisa pavoice magic bvandaisa pawomen vandasiya foni yakaita madzimai andikunda tasvika patagara mumba zizve tiri mumba
fonera yamuswera naye kwachwatoya usiku uno ine akambozipa munhu akatane video chindikati aiwa ndakamboudza eki wani kuti iwewe eki muswera nemukoma wako naamai praise nyaya iyi isolve kudharo nekuko muipedze chero ndisipo yakandikapedze nyaya dzemukazi womunhu asipo here ndikati saka nyime zvakangofanira kuti imi mangwana munofonera eki nemukoma wake wacho mukoma wake namuswera nemuri angani muri fo imi nyaya hasina kuinzwa usiku madzimai nobvawatikere nobvatisa nobvaenda kuhanzvadzi yangu hanzvadzi yangu ye ndobvayatisa mangwana wese ndobvaenda kumusha kuseni akabvaisa meseji mamukasiki vandatoo mamukasiki ndobvafona alo ndandakaisa paumenda alo ndakabhuya zvika ndiri pamba pana amaitini ndasingazoita nzvatini ndiri pamba pana amaitini ndichakufonera mai manje kana ndapira pamba ndikati uri pamba vandaza kumapasitineri vandachanga kuzama foni yake nefoni yangu inini ndichida kumuti ndamuchi ndamudharugaira pakuita iri kumanheru ndobva achibhipa nelaini remunhu anonzi fungai muchenjera ndakazoita paikokeshi abhipa vandaisa meseji kuti handina airtime ndifonai ndandakagara madhamu wangu apo ndikazoti mamuna kwamuri kuenda handisida kubhipa eki handisida kumesera meseji kana mamune zvakamuchita achaita sei achafona akabvafona halo makadii zvaziwe voice rako uri kuita sekozi ndandakaisa pavoice mechi ndiri kukumbira kuti ana bapresi anofona fone yemukazi wangu atautana neni pafone yechi yemukazi wangu ndikati apo bapresi havasati vasvika kuno zvikaziko ndiani wati kuti ana ndikati koiwo wafona imi mafona muchida kutaura naye zvikazi akozi ndabva kusei ndikati koza mafoni namba dzabapresi dzachazuda hazisi kuita iwo ndiwani wati ana ndikati ekukwana ndinamai presi here zvikazi avoisi rako kamhero zvoti asi foni yangu ndipati zvairi kuita ndakuudza ndasvika mudotito ndakusumuka kuya kudharo nekupi ikoko ndikati zvikanzi izvezviwo uri kupi ndandiri kubva mutauni kunoperekedza vana vechikoro ini handina kuzoenda kumusha zvikanzi ko tete varipo here kubvunza hanzvadzi yangu yakatoti tete kuhanzvadzi yangu ndikati tete asoenda pamusika kunotenga mavheji zvikanzi ndikuya inini nabadhirani roni tiri tukupi ikoko ndikati abho kana mawasvika munoita sei munotifonera zvikanzi ko murume wako haana zvaakutaura here panyaya yangu nokuti ane mameseji handisenderi akandisendera ndikati vangondibvunza kuti hauna nhamba dzaeki here zvikanzi vatobvunza kuti hauna nhamba dzaeki ndikati plus vapedza kuti iwe naeki mukuzivana kozi vakafonerana neziro kumanai saka ndikushawa kuti vaziva sei vari kumazuva kuti iwe neni takaita sei takataura zvikanzi vakatodaro chichifoni ndobvayakati ndobvaisa zvikanzi kana tete vauya vauda kutaurwa navo navo ndikati abho kana vasvika ndokubhipai ndobvafoni zvikanzi ati tete varipo here ndikati tete vaenda kutenga mavheji foni yavo yakadzima asina vatuma kutenga chi mavheji ndiri kumba ndikata foni ndobvaisa meseji direct takutosimuka takuita sei takuya ndikati tete vasvika asi vati havasuda zvekutani vangoti kana makuya mutenge masavhati ndomameseji andakaisa kona ndobvafoni zvikanzi nhamba dzemurume wako ndadzibvira kana dzisikana kuita chichi kuti hasi mudharo inemunataiwa hahamo ini ndikabva ndabatidza foni yangu yange nelaini rangu raitigara kuti nhamba hazivi ndobva kwadhirivhara meseji yanga ndamisira kuti bhoye remakuru wani yadhirivhara bva ndamufonera ndikati abhoye bamunini zvikanzi abho bamukuru zviisei mukoma zviisei ndikati nhasi ndakundika kuuya kudaro ndichaita 5 days usati ndauya kupi ndanokozi ndikupinda mujumbo pasi ndichaita 4 days ndiri pasi kandozobuda nemakozi after 5 days saka kana ndakuuya ndinongokufonera asi iwewe eki unodanana here nemukazi wangu pandaitauraya mukazi anga agara indakagara unodanana here nemukazi wangu kozi vanogona kuita zvinhu zvisiriizvo saka ndai nemukazi wenyu koma madzimai ndo arespecta zisingaite zvokutoti atikushawa kuti munhu eye akuta nyaya yevhidhiyo ndati akapuza munhu eye achatipa vhidhiyoyo atiza kurikudisa toaise ndakata foni ndichikwakata foni uyu ndobva achifona futi kufoni yamapresi zvikanzi wamapresi dhirita macontacts ese ari mufoni mako nembotaza kumasound records kuti papasina zvazvichirekodha here andirika kozi murume wako ada kundibata ndiri mumba nokuti achitori mudharweni izvizvi atova mudharweni zvaanoti akatibatirawo saka nhasi achakwanisa kutotaura newe dhirita chi mameseji waya ndikati iwe ndambondotaura nemukoma wake ari kugrendi
ndatotaura naye pafoni mukomo saka vari kupi zvanzi iwe ndini bati ndikutaura newe ndakuudza kuti dirita makondadziwa mwe akutoti sport anotibatira pai mumba ine achakosataura newe ndikutaura namangwana kuseni ndikati zvakanaka alright zvanzwa zvandanga ndikati abo ndikati chindisiwa airtime then ndikudrive ndikabanga airtime ndikutase ndikuisa ndipo ndabvunza madzimai akati afoni ndikati madzimai toita sei zvikanomufonere eki wacho nokuti matibata zvinhu zvikutoitika ndafona nefoni yangu eki bhoyere ndikati handani chikumbiro kuti mangwana ukasvika pamukaradzi anditika utore my praise uende nawo panetwork eda ukada kutora mumwe munhu kati kuenda muri 2 handiwaudani nemukadzi wangu moenda panetwork ndokupedza inyenyu pafoni zvokuti yakuzodana nevhidhiyo zvichite sina basa nazvo iwe nenda pedza nani newe ndozvinozodana nemukadzi wangu mukoma mune matogona pati munhu yeye atofana kutozomutsvaga nenyaya yevhidhiyo iyoyo ndikati aiwa ini ndichauya kupi ndichauya ikoko anditi ndaondatambidza madzimai foni halo eki ndina amai praise wauri kutaura nawo ma ndinamai praise zvikati munhu wanga uitaura naye kubva kuseni kusvika izvezvi pafoni yangu ndibaba praise wanga uchitaura nawo anditi zvikanzi vadzorerei foni zvikanzi right watibata asi enda kwamambo ndakati aiwa uchadudza kokuita sei kokuenda inini ndini ndane condition yekutaura nani newe kuti ndoita sei zvikanzi auraiti zvaunongoita mudhara zvaunodaita sei ita saka namba zende vandazodzifona futi nefoni yangu vandataura nemunhu anonzi Roni kwati baba adilani kwati gift muchawa mvezi yakanzi muchawa vana kuti comrade ndimudani hazvazi yangu imini kuti ekanenge ane mukadzi wangu imunechi mune hazvazi yangu maaudios acharipo ese ndichapai zvikanzi ndichada kutaura naye ndikuda kutaura nemunhu anonzi eki zvikanzi nehandisi eki ndonzi Roni ndikati nhamba dzako kuti ndadziwana kupa ndozanga muchifonesa here muchifona pafoni ichi yemukadzi wangu zvanzi blazi zvazvakaita mudharaka inini panyaya iyoyo ndogona kutouya mudharo wena ndika totaura nyaya iyoyo ini mondibvisawo munyaya ndanchitodawo kutokonza atete asi atete hanzvadzi yenyu inodana nabhosi wangu saka ini sezvo ndikufambawo naeki nanchikotomedza izoita sei dzogona kubva asi bhosi wangu kubasa akatozvinzwa ndogona kutodzimba pai pabasa ndikati aiwa kana uyo naeki wacho munogona kuuya pachirume zvinoitika toonesana ndogona nemadzimai yangu zvikanzi ndopasa kuti inini naeki nemi nemadzimai enyu ndikati hamukwanisi kutonga mukadzi wangu inini anditi imi pasina vakadzi venyu saka namakuda izvozvinongoita dare titiranga tiri vatatu iwe vantu ndimukoma zvonzaiwa eki ndisekuru yananga sekuru nemuzukuru anditi ndikati munongouya togara pasi asi madzimai anenge ari kuari zvatinenge tapedzerana isusu eki unoramba ane mukadzi wangu pamberi pangu zvakubva pamwoyo wangu kusena akabva andifonera kana mukoma ndiri pasport ndikati ngatisangane panonzi pa8 to z ndikauya mota yakauya mbiri iri apa ine malainzi ndikasvika patasangana pa8 to z ndakagara pasi ndikati iwo ndikokudana nehanzvadzi yangu asi foni yako ndoyanga ishandiswa naekashasa rako laingo shasa rake anditi zvikanzi hazvishuwa foni yangu ndoyaishanda asina tete nandichitovadawo but vanodana nabhosi wangu kubasa zvekuti ndakatozikana ndonyaya yanga yakuitika asi imimine zvikana zvakunyanya ndiremera ndinongonongedzera munhu akudana natete ndikati alright saka eki wamusiya kupi dai tamutaura pachirume zvikanzi ndataura asara kumutitu asati kana zvichinge tagona kuwaiyana tinogona kuzotaura zvinyaya apa ndiri kumhanya kubasa kuma 11 ndinenge ndadzoka right amari kunakizana filimu tichisvika pamungope nyaya izvozvo filimu ratinakidza chaizvo tafamba naro wakwira darikuna mavo ndiye ikaitwa zvo arikudane mukadzi wako handizvozvo ndizvo pakanaka tapanza eki hanzi kudane mukadzi uyu titaure tisi chimbomira zati wataura hatide kuparadzirwa nguva nenyaya iri pachena zhinji tinoti kana munhu patasina yafanana iyoyo kuita muramba wemunyoro
zvinopa kuti changamire vange nyaya yako somataura vaita kuti vange hanzi kudanana kana mukadzi womuviri zvavataura zvishuwa munhu zvakutaura chokwadi mukadzi danana naye manunguwa yakadinzwai mese uko hapana asiri mhombwe hamusati mabatwa kana wabatwa semabatirwo aitwa yawaha unenge wakwanisa kuseka mumwe mese tese muri mhombwe ndati wane nguva yakadiko uchidanana nomukadzi mumwe wako uzi mhosva yako wabvuma kare vangoda kuti changamire mane wakamuenzera kangani ukadaro wakuda wakuda kutanga kunyepa manje ukangodaro soka wakupa isusu vatongi kuti tifunge pfungwa dzakawanda nyaya yako yanga itopera kuti zvanzi nomutongi uyu warara naye kangani kuita bonde naye mukadzi mumwe wako inini mukadzi uyu ndadanana naye handisi kuramba ndaidanana naye mukadzi inini ndadanana naye mukadzi handitiri paprocess yekuti tiraitesi nemukadzi chonge kudanana chinhu uyu mukadzi womunhu wangochikonza uda kuroora iwe tinzwanani wangochikonza here mukadzi wouyu kuda kuroora kana kuti wangochikonza mukadzi kuti urare naye pinda zvanokunza chiri kuembera kupasava mukadzi ndaitomukonza tichitochengetana tigare tisi nekutanga murume wangu anga ndinaye tikaseparatana saka ndakatozoziva kuti ane murume wake tobatsiro eka ichokwadi shuwawo ndakazoziva kuti ane murume wake wanyenga ndokatida kuziva kuti wakanyenga kangani kanyenga kangani oda kawani chete here because wambotanga uchinzenga saka kawani nokatwendi kunyenga wakanyenga mukadzi mapi yako dai wakatorara kakawani dai watomurara kawani ekuti kuripa changamire mureu hapana chedo nyaya vari changamire vakamuenzera saka anotoziva zvinokodzera naye ndii isusu apa hapana chedu ifilimu yatanzwa tichitaurwa ndiri kutsoka kusamondirapa pane pawati uya kudaro kutsana kundiripe pamusoro pekudana kwangu uchita nemudzimai wangu paita separi fati hapanotaurwa kuti udoripwiri ya chawananza ako chapita mama ndikuda zviri pasi pemwoyo wake iyi kuti asunungura ini kuti ndifanire mberi yangu kubva kwamubani zvakaita akasungwa ndiwe ndinawo ndakasunga asi ndikubudawo zviri pasi pemwoyo wake iwewo usakudirekti ini ndakudirekta kwesini kwauri handiti iwe wakawadziwa handizozvo tatitaura zvakuda kuti yako ipe nazvo ndinotaura zvakanaka kuti chawana mudzapa chapita mava chikwaini inishoti kutaura kuti chawana mumwe wavo chadarikamangwana ndiokubatwa iwe ndozvakutaura handizozvo saka chitiudza kuti dai uri wanga wakubatwa wanga wakasununguka kubhadhira zvikadii aindasunga kubhadhara mombe 2 ne $100 shamari andimombe 2 ne $100 urikukudii nazvo usacheme kwandiri wanzoba nyaya ndiwo watanga kuenda tsumo yavo ichimalava handizvozvo saka isitambotsimbo netsumo yani wauya nayo ka kureva kuti zvinzwisisa kuti zvinowanikwa muvarume but at the same time ka unenge wakarwadzwawo ari kuti no chinhu chakandimisigaida inyaya yekuti mukadzi uyu anga asina kunge akandiudzwa ndine chii teerera zvaisina bata mazvo handizvozvo
but zvaita saizvozvo chokwadi mukadzi dzakaita sei ndakadanana naye handiti zvino mukuda ndavandaandaita naye no zvaari kuda muwanguda zvinhu asi ndandakumbira kuti zvazvikadii akandisiwa pamombe imwe chete na$100 yataura pamusoro ndochikumbiro chemwako kuwadzana kwenyu mwoyo wangu kuti usununguke. Mari yandakashandisa kuti ndibate purogiramu iyi ndisvika akawanda anofanira kuti pamombe mbiri $100 yangatobvisa ipapo ndamira wakuti nyepera ifirimu wakangogadzira hakuna ikataimaka hapana kana yataimi yasvika $10 baba ozva patinotanga asingazive musi wandatanga kutotaura naye akatondiudza inini kuti iye anoziva inini imimi ndimusingandizivi. rega tikubatsire oti yacho iripo iwewe ndiwatanga kupa liweka yekuti akasununguka kuti anoda kundipawo zvakaita sei handizve ndiwoakuudza kazvaakasununguka kuti kowakakavara papi woriwa pamukana wacho zvakaita zvinandati mombe mbiri ne$100 saka indataiwa tikabviswa $100 Alright, it's okay. Iweke buru wako wakutaura kuti wakutaura zvokuti ndibvise mombe ndisiye mombe na$100 kwete asi $100 pamombe 2 at least unenge wandifanisawo inini ndodzimawo zvakaitika toziva kuti ano zvadari uri kuti chii ndochemofa kuna mukoma wangu kuti mombe dzacho idzodzo ndokumbira kuti ndogona kuwana $100 nemombe imwe chete ndotenda kutotsvaga kuti ndowana ndozvandogona kuwana shamwari wakutoda kunyanyorerukirwa pavakadzi vanhu wakutoda kuti uite soft touch iwone mukadzi here ngati une mukadzi here kode anga ari mukadzi wako wenza sei zvinodzimba saka iwo zvitore futi uzvise pane uyu ende uyu anga achitara pakuti tiri kuyanana saka ukazoda kubva waita mukadzi wake unga wakamwana kwamadonda zvizobuda chiramabira kumuriwo watowana masiwa kuti mumwe anokugadza demo zvovharana wazvinzwisisa vakawanda kuita street judgment tinozongonzwa kunokudza mumawhatsapp kuti ani wakazoiswa demo akazonzai handi ndizvo saka wakakomborerwa kuti uyo haana kusvika pese akati regai ndingoita zvepafoni kusvika tasvisana patara saka atinda kubvisira $100 wabhadharawo mombe mbiri kana kuti imari $600 ndozvokutaura mabiyako zvakanaka mombe mbiri maeke nembudzi mbiri nachangamiri hatidi vanenzi vakadzi vamwe wazvinzwa akanakisa iwewewo kana uenda mumazuva ekasipodzoka kumba kai wandinzwisisa usaite kuteya mari iyo yekuti achagara achibuya